Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Streets akatsamwa. Advocate Nelson Chamisa avo vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reCitizen Coalition for Change vobuda vari kuloka streets ese esocial media mushure mekunge vataurawo kana kuti vangodairawo panyaya iri kunetsa, nyaya yekudonha kwemari yemuZimbabwe iyo inoitwa ZIG. Saka ndo pavangobudawo vachitaurawo pamasocial medias avo vakangotaura kuti ZIG. Hama dzadiwa zvatazoona ipapo zvinhu zvinoratidza kuti vanhu havasi kufara nezvinhu zviri kuitika munyika, ende vanhu vari kutotrya by all means kuti zvichida kana vachamisa vane something chavanokwanisa kunge vachizobatsirawo nyika, vange vachitawo kana plano uro chichi. Unongoziva maZimbabweans zvaangori. Now nyaya iri panapa pari kubuda pari kuti right, the probability of gold in 0%. Muchishona tiri kuti aiwa hapana goridhe paZIG. ZIG was backed by SADC. Zvino pavakangotora chigaro kuna Sabhuku vakabva zvatodhakwa. Ndo imwe nyaya iri kubuda panapa iri kutaurwa. Mumwe ari kuti aiwa they decided to drain some foreign currency from citizens. In my opinion, I can say this government has failed citizens. Surely ZIG my foot and nonsense at all. Mamwe mashoko zvekare anovhundutsa ari kutaurwa nemumwe mwana weZimbabwe. Unoona vanhu vakawanda ndo zvinhu zvavari kupopota zvisingaiti patoita traffic yakanyanyisa ipapapa. Mwari kuti lately it seems the ZIG is begged by Zim Danso. Asi imiwo mukuru dai mambopfira dende cause chisalad mave kuchiwanza. Pari kutaurwa kunzi aiwa muri kuwanza chisalad muchisika vanhu vachitambudzwa this current regime. Mimi muchinyatsoziva zvenyu solution ingangobatsirawo. I don't know kuti vanenge vachidawo kuti aite sei. Mumwe ari kubuda ari kuti I saw the video of ZIG in the morning. Hallelujah, we have a high profile comedian in Emerson Mnangagwa. He would get a golden buzzer from Simon Coyle. Pakashata wakomana chinhu chese chinofanirwa kukura. Takatanga tiri pa 14 years tave pe 24 in a very short time. That's super growth. Mamwe mashoko acho handisi kuziva kuti varangazotaura vachibva nekupi, but tiri kuona mwari kuti when politics becomes a zero sum game, citizens pay the price. The people's president is celebrating the devaluation of our currency, while we, the ordinary citizens, including those who voted for him, are suffering. A stark reminder that politics can be a dirty game. Vamwe ndo zvavari kutaura kuti aiwa imimi president wevanhu ndimi mave kutobuda muchiratidza kucelebrata kudonha kwemari iyoyo isusu tichisafa kana kuti tichiona moto nezvinhu zviri kuitika. Zvino umwe munhu ari kubuditsawo zvinhu zviri pamwoyo pake zvinomurwadzawo pamusoro penyaya iyoyo yeZIG iri kutaurwa. Umwe ari kuti aiwa election yakabiwa last year zvaive pachena. Dai makamira kugadzirisa SADC AU chaiyo vakatoti election yanga isiri ball. Dai tina leader anomira nevanhu nhasi tingadai tisina ZIG. Ndo mamwe mashoko atiri kuona pano ari kutaura kuti aiwa dai katine leader anomira nevanhu dai kusina ZIG. Mumwe ari kuti kupera kwaro power kunge vamwe vandakapa vote changu ndobva vati handichada hama kandikuvadza kuno kumusha vachamisa. Mumwe ari kubuda ari kutaura pamusoro pacho. Mumwe ari kuti it was begged with the intimidation chete. Hapana zvegoridhe apo. Hakumana pakashata. Vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Vanhu vari kutaura zvavanoda. That's bullshit. Chamisa, this has got nothing to do with ZIG. We must not celebrate when our currency falls down. At the end of the day is the people on Chendambuya vanotadza kutenga kana Vaseline chaiyo. This is leadership failure both in ZANU-PF and the opposition. Haivhiwe haidyiwe stone age mentally. Mamwe mashoko zvekare ari kubuda kune vanhu vari kuratidza kushushikana chaizvo chaizvo nezvinhu zviri kutaurwa panapa nava advocate Nelson Chamisa. Mwari kuti I personally in March said it's too early to celebrate ZIG. Give it at least 6 months, then from there we can celebrate or
back to square zero. Mumwe ari kutaura kuti ndakazvitaura. Munhu wese ane pfungwa idzodzo. Pakazongoitika zvinhu zvinozongoitika unozongonzwa kuti ndakazvitaura. Panotone mamwe maprofits izvo vatotanga kuti ndakazvitaura zvemari iyoyo kuti haina pawo. But iwe wakadii kuichi since uri prophet ka wakadii kuinamatira kuti ite value ka titi mimi munoti munongoprofita zvinhu zvichiita kana kuti kuchiisa solution background dololo. Seems like vanopiwa zviprofita zvisina simba. Munhu wese ndozvo vangori maZimbabweans. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti he would accomplish little must sacrifice little, he would achieve much must sacrifice much, he would attain highly must sacrifice greatly. Zig was born from little, we must work and sacrifice more than our lives to be able to create a strong society in Zimbabwe. I think it's not really drama. I don't think kuti muZimbabwe anokwanisa kusacrifice life yake kuti panyaya zvinhu zvenyika. So not even my politician vacho, they can't do that. They can't. Tarisaka kuoma kwakaita zvinhu zvinezvi. Kuna vamwe vanofana kutopfura vachisangana nenzira dze persecution dzedze kutonyatso shungurudzwa, but they can't do that. They can't. Havatokwanise kubvumirana nazvo kana kuti nyama dzavo dzibatwe vange vachiroverwa imimi. Wozotaura kwanyaya yekunzi Ziggy. Even vakarigadzira vacho ukatovatsvaga havana kana senti reZiggy. Vanoudza ndo mari iri kutenderera. Ndakambo pikisana nomwe munhu andiudza kuti Ziggy rakagadzirwa rombo. Ndikati aiwa usataura zvinhu zvakadaro iwe. But ndakazozviona papa nini panga pakubuda ivo vanhu vacho vachingobudisa ma-US. Ndikati saka Ziggy racho chashandiswa nani? Izvo zvokanyazofamba munyika muchitori kuna umwe kuti havasati vatombonyatsoibatiswa mari iyo. Inozongobatiswa vaya vanenge vachishandira kuya. Ndinozongonzi salary mwedzi wapera iyo mari yako ndo vanhu vanokwanisa kubata mari iyo chete. The rest pakashata. Mwari kutiwo panapa I've seen ordinary Zimbabweans sharing what needs to be done and being analytical about the whole point, but mukuru muri kuleka zvenyu. I don't know kuti uyanza ari kuleka papi kushamisawo zvake achati zvepolitics kaine ndo zvandoziva, but I don't know kuti why vanhu vari kuda kumuyemera. Right, imwe problem inoitika vanhu maZimbabweans vanonyanya kuyema, futi vachiyema nemunhu anenge asiri iye vanofana kunge vachiyemera. Ndo imwe problem inoitika. Cause izvo tikada kuti tarise izvo ndeipi imwe plan yamunotarisira kuda kuitirwa nemunhu akaita saAdvocate Nelson Chamisa tiri nemakore ari patiriko zvinezvi, kana tisiri pamazuva election ndeipi imwe plan yamungangotarisira kuitirwa. But it's something jekuti maZimbabweans they are not ready for ma conversation yakaita seiwayo. Vanogudza kuti aiwa Chamisa chete chita plan. Even iye wachamubvunza kuti ndoita sei nepane nguva apa. Muda kuti ndiite zvekuita sei vanhu vacho. Posizvo so hapana kuti mungakwanisa kuti mandivhotera ndapinda ende iyo nzira inofana inototarisirwa kuti panotomboshekana kuti pange pachizopinda umwe munhu panyaya dzedziya inyaya dzekuvhoterana. Matovhoterana ndo panozopinda umwe munhu. Imwewo nzira iyaya munozoti haitembeki, haisi make sure. Kana makaona vamwe vakarohwa vakatongwa ma-live njere vakada kunoita ku DRC makavaona. Saka it's not make sure. Ndo zvotachitaura kuti nyaya yekuti kuzosacrifice maZimbabweans vanoda kuti umwe munhu avasacrifice. Ndo imwe problem iri kuitika. Mumwe ari kuti being a Zimbabwean is a social experiment to establish how much stress a human being can possibly handle. Ndo mamwe mashoko zvekare andiri kuona ari kutaurwa nevanhu. Zvinotaurwa nevanhu hazvipere, but inini ndinenge ndangopfurawo nepanapa mhuri yeZimbabwe kuti ndingozivisana nemi zvimwewo zvishoma zvandinenge ndaonawo zvakati koshei kuti zvinofanirwa kunge zvichisvika kuvanhu. Mundiudzawo kuti imimi munenge muchizozvionawo sei. Kana uchangosvika panapa first time yako, gara walike this video, subscribe kuitira kuti usajambwe nenyaya zhinji dzinogara dzichiitika panapa dzatinoya tichingokupakurirai.